junior class uri kuita sei ndeipi muri kuita yekudi nei uchamari unosungwa neema nazvo izvi utematema miti kai yei saura vadi saura vadini shamu daiwe inikira abuse unosungwa unosungwa nai vakomana tinobude vasikana vacho vari mudambudziko nemukadzi wacho iwo kana wakusungwa zonzi ndinotobatanidzwa nyaya imo saka iwo handizivi act nambani but ndinotosungwa ndozonzi ndakabatsa zvakafanira kuti munhu akarepwa munhu akangonzi arepwa chete akapa rumu yekuti muchirepane akarepawo saka tinosungwa tese zvina mungonyengererana zvakanaka unomimbira kanziyo kuti ini kana ndanyura handiti ndimukoma haiwa zvishama zviti Amai wewe kana nyura